inini ndakatumwa nedare ramambo kuenda kwaMaranga. Kwakunosvika kwaMaranga kune mitemo yakasiyana nekuru. Ndakanosvika pamukomana mukuru wamambo Maranga. Madzimambo ese anga ari kuworkshopu yechild abuse. Ndokunosvika ipapo kwakumupa tsamba yandaendabva nayo kuno. Ndamupa tsamba iyoyo wakati nyaya yaitika ikai isu hatisatamboiona chipini chatoitika munyika muno. Panouya baba toda kudaidza tezvara weAva nemwana wacho tinzwe kuti wakazvifambisa sei, asi kuti tizive kuti pane umboo zvinhu zvakaitika pachiduku toziva sei. Saka ini ndisina mafotozi ezvamakamboona kana kuti zvakatenderera mukati menyika ineyi. Ndokuzoti kuna Ava sendai kune muchindi wacho uyo, ndokubva asenda kuna Ava mukomana asenda kudaro akati isusu chipini munyika medu kuda kuzotanga tamutonga ozouya kuti ari kwenyu kwamambo chiduku. Saka ndiri ipapo wakabva wafonera tezvara weAva nemwana wacho uyo. Mwana wenyu ane nguva yakadi abva kwachiduku. Saka anenge akabva muna November muna December. Saka andizonda ndimubvunza taurai nekuti mukadzi wemunhu ndiri kuti akauya rini waibva watsanangura. Saka makagara naye sei? Saka ari kushanda kunonzi kwani kwamafarari. Saka mukadzi wemunhu anoshanda here. Saka ndonyaya yacho. Saka kana ichitambomutonga otozoningirira asi chakutumira ikoko. Musi wechitatu ndizvo ndakawafonera wakati wari kuuya ikoko. Saka ndine ndifungidzira kuti vanouya nhasi kubva kusena haina kuzomboda ingofonera. Ndonyaya yandakafamba nayo kuenda kwaMaranga. Nyaya yacho makaona kuti wakaigashira here? Aiwa wakaigashira because tezvara wakatodaidzwa wakabvunzwa kuti muri kuona sei nezvakaitwa mwana wenyu, nekutaridza kuti tezvara wangu atori nayo nyaya yekuti mwana wavo wakaita zvakashata munyika. Ndobva wakati isina kutombomuyawo nekuti chipini munyika chekuti munhu anoita mapono munyika. Imimi kana mazobvawo kuno mune mutongo weko tichakupai tambomutonga. Mwana ari kudaro handizoziva. Togona kuvafonera tinzwe kuti tazomisa chii. Chaumbo wacho ngauye kuti hatizodi kumuteera because zvaanozotaura zvinobva anoti handina munyinzi kuti dhetere dare ndore richida mutaura because anoti handambozvinzesezvachaumba mutaurire dhetere dare hazi kuti vagara yeah. Ainenge yangetopera. Ezvara mangu yakaidiwa anomainzwa kuti yaenga akamira pano. Ikauya kufara kuti inofungwa mani zvawaiyeya kana iwo vari kutoziva kuti wakatomboita kaconnection namambo wacho achifanana namafu ane mari kuti makatozombotaura mese kuti uyo hazividiwa kudarisa mwecho pane zvaari kutaura pana tichimupa madhetsi ekare aiwa tate hakudiwa achazotaura ngumupai dheta chamupa saka hatikwanisi kumuseva anofanirwa kuzouya dheti iroro because akazoshaikwa dheti iroro handisi tiri kuunganidza vanhu kandiye ari kuunganidza vanhu auti tifanika kuisa yaanopa isu iwe ibva pamotikari apo iwe iye mukomana tine muvanhu waungani pano aiwa
akuita vandikanziya zvekutoita kuti uteze kuti tsamwira kuti muri kundidaidza kuti ora kuti mundidaidza iri rashaya radaidza rashaya tisiri kudarisei anenge atobhuyikana nazvo achikudia behavior kako mutadomo ndiye anogona ndiye anotounganidza dare kana bhuya 10 times kompedzera ndo kari kudaro iwo anotozviziva kuti zvikutoita nekuti tedare mukadumiswa 25 asi vakambokubvunza nyaya yacho mambo papona hawana kundibvunza pandakatanga kukomunikita navo handi wakanga wakanamba zacho vandasenda vhidhiyo akati hai zvakaitika zvidi hazviiti saka tichambotanga tati amusungu taitawa nezuva vachatanga takutunga notokutumira koko nateva pantakabva kuno kwacho ungati ni communication yautei nairo kuti ndakazoona mastatus akapedza nguva mechienda kwamama asina anguti amuri pedze nguva mechienda kwamama akanyora pamastatus inongokanaakaramba arambira kuna baba kuti mama range vari kuti vari kuda kuona baba vaona ndo vachatongana toganza iri mukomana muite hasha muite hasha Alright.